prominent opposition figure Fadzai Mahere azviramba akati aiwa sei ZANU-PF ichibvumidzwa kuupholda magatherings ayo pasina kuapproviwa, but vanhu veopposition kana kuti mayoung youths eopposition vakuda kungoita meeting kana kuti mudzimba dzavo vanoatakiwa. Sanapinda mashoko atogwa naFadzai Mahere ndopano kuti subscribe like kuti on the bell icon anouya paendo pake unyora achiti so at ZANU-PF official is allowed to have public gatherings and to mob high security areas like airports without seeking police approval, but young people are not allowed to have a private braai at the home of the administrative head of the main opposition. Uni new leaders anabva akambana video ndichionekwa raWickno G5 paiva paairport aiwa achisimudza mafanzi vanhu vachijamba vachimufarira Wickno G5, but kana kwakuzonzi vanhu veopposition zvavo vangoita braai yavo pane mukuru wavo administrative leader wavo vanouya vachitogwa vese pasina kana chakaipa chavaita. Ndo mashoko ari kutogwa panapa naFadzai Mahere achiti aiwa this is not fair zviri kuitika, aiwa zviri kuitwa neZANU-PF this is not fair, achiti aiwa takuda maleaders manyuwani. Chimbotiudzai mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Ndoda kuti this issue is very very concerning kunyanya kune vanhu veopposition kuti vanobvaona kuti Wickno G5 wacho ndiye akunzi ava kutsvakiwa ava under a hand nevanhu veZAC, but Wickno G5 aitomboassociata nevanhu achidaiso nevanhu veZANU-PF but ozonzi ava kutsvakwa anenge aindephi. Chimbotiudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Kunyanya comment section medu sanosubscribe kulike chinotina on the bell icon.